Yeah. What's up, everybody that is watching? Muri say. Yes, tauya nayo topic yezvigunwe. Nyezvigunwe yanetsa. So we just thought let me just talk about this. I've been seeing, a lot of messages, a lot of skits that are there on social media. And they are saying that town. So I've watched a lot of videos, but I'm going to play what one of these guys, Banga Chitaura, is he was being interviewed on Sly Media. So this is one of the nganga or asekuru pa Harare vachiti pa nyaya yekuti zvigunwe zvinofamba sei. Ndo mafambira anoita chigunwe ichi auchekwe zvikuti panotorwa banga auchekwe zvikuti panotorwa banga kuti wachekwa kana kuti panotorwa mapemba maombe aiwa auchekwe kudaro uno manzwiro nemaziviro unotemerwa mushonga chigunwe ichocho kana uchingotemerwa mushonga nechigunwe ichocho panodedzwa nyoka inonanzva chigunwe ichocho kana chinge yananzva chigunwe ichocho woiswa mushonga chigunwe chiya chinotanga kuora. Pachinotanga kuora chigunwe ichocho unofana kunge uchiramba uchishandisa mushonga waukapiwa ikoko. Paunoshandisa mushonga iwo panopera vhiki mukuora nepaunenge wakachekereserwa chinodonha chega. Kana chinge chadonha chigunwe checha ndo chavanobva kuti chigunwe chikana chadonha ndo chaukufana kuzodzoka nacho kumatare. Paunodzoka nacho pai ndo pachinotanga kusonerwa madumwa manje. Madumwa esa chinotanga kusonerwa madumwa zvakasiyana zvinotanga kusonwa zvoitwa uchipiwa chigunwe checha uri kutogara nacho asi chakasonerwa mudumwa. Ndo mafambira zvinoita panhau yezvigunwe iri. Kana chichinge chasonerwa mudumwa iwewe manje unonzi usaite chii? Kana chichinge chasonerwa mudumwa iwewe zvaunofana kuita kana une mudzimai pamba ungave uri murume zvaunofanira kuita unofanira kunge uchiti pavhiki rimwe chete haurare mumba nemudzimai wako asi unongori pamba ipapo. Asi kuti upinde mumimba uri kuti urare imomo azviite. Kana uri mukadzi hanzi hama yako ikakukumbira mari ikati yanetseka zvinengei anotora mari otenga zvataurwa nemuning'ina mukoma kana baba kuti ndo zvaari kuda oendesa zviri zvinhu noti kuti avape iri mari. Ndo imwe muko iripo mukuvapa iri mari moya zvinoita kuti chigunwe chechiya nemushonga wapiwa zviite sezvinotidzikirei nekuti mamwe masimba ari kutobva kuhama dzako idzodzo. Saka pakuvapa mari paeka zvinenge zvinova kuti waregerera nekuti uri kumuvashandisawo futi nechigunwe. Saka ndosaka muchiona vamwe vanhu vachiti akakumbirwa mari zvinenge anokubvunza kuti uda kuitisei uri kudei otaura kuti pamba. All right, now I can hear the audio. Let me just go back to that audio that we're listening to. Let's just hear what this Sekuru was saying. 1, 2. Ndo mafambira anoita chigunwe ichi auchekwe zvikuti panotorwa banga auchekwe zvikuti panotorwa banga kuti wachekwa kana kuti panotorwa mapemba maombe aiwa auchekwe kudaro uno manzwiro nemaziviro unotemerwa mushonga chigunwe ichocho kana uchingotemerwa mushonga nechigunwe ichocho panodedzwa nyoka inonanzva chigunwe ichocho
kana chinge yananzva chiguno ichocho woiswa mushonga, chiguno chiya chinotanga kuora. Pachinotanga kuora chiguno ichocho, unofana kunge uchiramba uchishandisa mushonga wawakapiwa ikoko. Paunoshandisa mushonga iwo panopera vhiki, mukuora nepaunenge wakachekereserwa chinodonha chega. Kana chinge chadonha chiguno checha, ndo chavanobva kuti chiguno ichi kana chadonha ndo chaukufana kuzodzoka nacho kumatare. Paunodzoka nacho paipai ndo pachinotanga kusonerwa madumwa manje. Madumwa ese aya chinotanga kusonerwa madumwa zvakasiyana-siyana zvinotanga kusonwa zvoitwa, wochipiwa chiguno chechiya uri kutogara nacho asi chakasonerwa mudumwa. Ndo mafambira zvinoita panhau yezviguno iyo. Kana chichinge chasonerwa mudumwa, iwewe manje unonzi usaite chii? Kana chichinge chasonerwa mudumwa, iwewe zvaunofana kuita kana une mudzimai pamba, ungave uri murume, zvaunofanira kuita, unofanira kunge uchiti pavhiki rimwe chete haurare mumba nemudzimai wako, asi unonge uri pamba ipapo. Imagine. Asi kuti upinde mumimba uri kuti urare imomo azviite. Kana uri mukadzi, hanzi hama yako ikakukumbira mari ikati yanetseka zvinengei, anotora mari otenga zvataurwa nemunin'ina mukoma kana baba kuti ndo zvaari kuda, oendesa zviri zvinhu, noti kuti avape iri mari. Saka, can you relate? Imwe muko iripo, mukuvapa iri mari muya zvinoita kuti chiguno chechiya nemushonga wapiwa zviite sezvinotidzikirei, nekuti mamwe mazimba ari kutobva kuhama dzako idzodzo. Saka pakuvapa mari paeka zvinenge zviva kuti waregerera, nekuti uri kumuvashandisawo futi nechiguno. Saka ndosaka muchiona vamwe vanhu vachiti akakumbirwa mari zvinenge anokubvunza kuti uda kuitisei, uri kudei, otaura kuti pamba apa. Right, that is the story yezvigumwe. But however, as I was checking some of the comments dzanga dzichitaurwa nevanhu, I saw people saying kuti this is not what is happening. I don't know what is the process iri kuitwa yekuti vanhu vari kuwana mari sei. However, I just wanted to say to talk to you guys about nyaya yezvigumwe kuti zviri kufamba sei. Personally, I don't subscribe to those kinds of ways dzekuwana nadzo mari. I know zvinhu zvakaoma pazimba, I know zvinhu zvakaoma. Everyone is looking, not just only pa Zimbabwe but worldwide. People are in a financial crisis. Mukatarisa kuti even kunyika dzakaita sana Japan, they were actually had a lot of suicides. I think some of you actually saw there is a lady who was in Dubai. She actually committed suicide. There is a lady that was in America. She committed suicide. Zvinhu zvakawanda zviri kuitika in terms of zvinhu zvakaoma, and money is not everything. You might have money and not have peace. You might have money and not have a good family. So there are a lot of things that we must be grateful for. Number one thing that we must be grateful for, Zimbabwe, personally, I would say, one thing that we must be grateful for, we must be grateful kuti hatina hondo. Imagine how many people are not sleeping in their houses because there is war. And those people that are not sleeping in their houses because of the war, they don't know about tomorrow. Look at places like Afghanistan, look at places like any other place that you can think of, like Syria, how people are living. People are living in, they don't know kuti mangwana, are they going to wake up in their house or they are going to wake up in Bayawe bomba. People that are in Ukraine, people that are in other parts of the world. So that's one thing we must be grateful for. Yes, we have our problems, like our financial problems. We have got and other things. We also want to live a normal life, but
we must be grateful of one thing, that we have a life that is, we have peace. Yes, there is brutality from our police and brutality from other places, but we must be grateful. Once you start to be grateful of those small things, I'm telling you, you will start to realize how blessed you are to be in that country that you are in. By example, like right now I'm staying in South Africa. All the time I have to be conversing, in most times, like 90% of the time, when South Africa, you have to communicate in English, or you communicate in Zulu. So those are some of the things, the privilege that you don't have. But the question if you are thinking of this, whether you are thinking about it, have you ever heard about the end result of that? Because according to this traditional doctor, he is saying that at the end of the day, but for what? For just people, so that you can please people, you can be said and other stuff. But then at the end of the day, life after this life is more longer than the life that you are here. You can enjoy a few years to come, work hard and other things. We know it's not everyone that is going to become rich, but the end goal of what people are seeking for is what I don't subscribe, because you want to be called Mbinga, Mbawa. You want to be called Mbinga, Panevanu. You want to be called that. You remember the story that happened in 2020. And all those things that happened. Imagine the man was doing all this and is not going to have peace. Right? Some people were saying kuti Jinimbi ndo zvanga akaita, some were saying kuti anzani ko this Obet Karombe ndo zvanga akaita and other. I don't know much about that, but what I can tell you is that if the money that you have, you're always having to look over your shoulder, then it's not worth the money. Make your money like we are doing, we're making our money in a clean way, and then I believe you're going to enjoy the fruits of your labor. I also grew up as a farmer, and we know how hard it is to be a farmer and then harvest. But the joy that you get in making your own money and then eating that money, it's very, very satisfying. So that is my 2 cents that I want to give you guys. As much as we know things are hard, I think that it's not a option that we should consider. We must never consider getting dirty money, because at the end of the day, but tell me what you think in the comment section. I'd love to hear from you about Nyadze, about Nyaya zvigunwe. Would you do it if there is an opportunity? Ukanzoti pane pari kutengeswa zvigumwe kana nzeve kana anything, would you do it? I would love to hear from you. Thank you so much for watching. I'll see you on the next video. For the meantime, I am out.